Maswera sei vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 56 years ekuberekwa. Basa iri mukoma Nashi ndakaritanga kubva apo pandeinge ndichiri kuma 16 years. Amai vangu vainge vachiita zvekurapa uye zvekare nagogo vangu vaita zvekurapa. Asi chinondirwadza mukoma, I am someone that is very respected. Kuchikoro ndakatoendawo kuchikoro, but amai vakanditi nekuda kwekuti zvinhu izvi zvinoteverera ropa ndezvemudzinza. Kunyangwe ukanzi waita doctor, kunyangwe ukanzi waenda kuchikoro zvinengei, but uchangoramba uchingoita zvekurapa. Yes, kurapa ndinorapa mukoma, but ndakanyanya kurerekera kudivi reavo vanenge vauya kwandiri vachiti vanenge vachida kubvisa nhumbu dzavanenge vainadzo. Mukoma Nashi ndakatopiwa mushonga namai vangu. Mushonga uyu wakaita sekunge wemudano, but iwo unodaidza vakadzi vaya vanenge vachida kubvisa nhumbu. Vanongokaruka vatongosangana neni, munhu obva atotanga kutondiudza dambudziko rake. Like mwedzi yadarika iyo ndakatoti zvangu nditori mubhazi ndichitoenda kumusha, ndipo apo pandakabva ndangotanga kutaura neumwe mukadzi ainge aine pamuviri nhumbu iyoyo. Mukoma mufunge zvenyu, yainge yatova kuma 6.5 months. Then mukadzi uyu takati tichitaura, bhazi parainge rava parisesi tichitenga chikafu paya, ndakangomunzwera tsitsi iyewo ndokubva atanga kutaura neni. Ndikabva ndati, naiwe ko indava uri kungorakidza kuti uri kushungurudzika? Ndokubva atotanga kutochema akati, ndakakurotai imimi gogo. Ndikati, wakandirota rini? Akanditi, marimwe zuro chaiwo ndakakurotai, but maita sekunge ndimi muchapedza dambudziko rangu. Takabva tatanga kutaura paya, saka takati tichitaura mukoma, ndipo pandakabva ndazodiscover kuti uyu mukadzi uyu ainge akabatwa chibharo nababa vake, dziri mhiko idzo dzavainge vachida kuzama kugadzirisa mhiko dzavainge vakakanganisa. Saka pavakazoenda kun'anga yavo, n'anga iya yakabva yazovaudza kuti iwewe kuti unge uchikwanisa kugadzirisa mhiko idzo dzawakakanganisa, uri kufanira kuti unge uchirara nemwana wako kusvika azobatira pamuviri, uchingorara naye chete. So ndiko kugadzirisa kwacho kwavanoti vainge vachiita mhiko. Then iye ndokubva abatira pamuviri apa ari pamurume zvekare. Saka ndakabva ndamuti, iwewe wafungei? Ndokubva ati kwandiri, ndanga ndafunga kuti ndinge ndichibvisa nhumbu yacho, because ivo baba vakanditi mwana wacho havana basa naye. Zvino ainge akambozamawo kuti ange achibvisa nhumbu iyoyo pachezvake, but yainge ichiramba kubva. Ndokubva azondirota ndichimubetsera. Then ndakabva ndati, kukubatsira ndinokwanisa kukubatsira, asi pari zvino ndinewo umwe munhu uyo wandainge ndichitofambirawo ndichitoenda kumba kwake kuti ndinge ndichienda kunomubetsera. Ndikabva ndati, pari zvino handina kuuya nemishonga yacho, ndingadai ndakubatsira zvekuti waizosara kunosvika kumba kwenyu watova right. But akabva azotora mafone numbers angu, takazoti tadzoka tose kuHarare, ndipo apo paakachizotanga kundifonera. Then akati andifonera, ndikabva ndamuti angachiuya kumba kwangu. Zveshuwa mukoma akauya, mwana akatobuda ari mwana mupenyu ainge achirarama. Mwana uyu ndakazotoita wekutopedzisa inini mukoma, ende akasike kutanga ndichiita zvinhu zvakadaro, in which zvinhu zvekuti zvinondiita kuti ndinge ndichifila somehow, because kana chinhu chabuda chichiri chipenyu, kuzodzipa chinhu chinenge chabuda chiri chipenyu zvinorwadza. Handidi kukunyeperai, saka ndine umwe mushonga uyo wandakanzi naamai vangu, kana kuri kunzi mwana akabuda ari mupenyu ndichinomudzipa paya, kana kungomuvhara nekablanketi, ndinofanira kuti ndinge ndichizogeza neumwe mushonga mushure mekunge ndabva mukudzipa icho chinenge chabuda chichiri chipenyu. Of course mukoma, kuzvichenura hangu ndinozvichenura apo nepapo, but pfungwa dzangu dzazosvika pakuremerwa. Kana kuchechi kwacho ndava kutotadza kutoenda kutaura kudai, vakuru vekuchechi vakatomboya kumba vachida kunzwisisa kuti why is it
ndava kusauya kuchechi vaifungidzira kuti zvimwe kuda kunewo umwe uyo akandikanganisira zviri kukonzeresa kuti ndisakwanisa kuramba ndichingoenda kuchechi. But nyaya mukomanacho ndeyekuti the reason as to why ndisiri kukwanisa kuramba ndichienda kuchechi, it is because ndine guilty feeling iya yekuziva kuti even though ndichienda kuchechi ndiri munhu anoita sekunge anoremekedzeka, but ndiri munhu anotouraya mukoma. Ndichowo chipo changu ichocho chandakanzi naamai vangu ndakachipiwawo naMwari, but chipo vani chekuti unouraya mukomanashe. Mari hongu ndinotoita nekurapa kwandinoita, but ndakanyanyisa kurerekera kudivi iroro rekuti kana munhu akauya kwandiri achitanda kubvisa pamuviri ndinotomubetsera. No time for judging her or counseling her. Ndinongoita izvo zvaanenge achida kuti ndinge ndichimubetsera nazvo. Mukomanashi kune mamwe girlfriends munhu waunotoona kutoti munhu uyu ismall house ari kuya kwandiri achiti iye ari kuda kuti ndinge ndichikuvadza mukadzi wemurume wacho, like munhu anenge achitoziva kutoti mukadzi wemurume ava nepamuviri, iwo anenge achizama kuti ange achiita pamuviri. Izvozvo hangu handizvikwanise zvekuti munhu akauya kwandiri achiti ari kuda kumuuchika handikwanise kuuchika. Changu chandinongogona kungotora upenyu chete, kugadzira upenyu handikwanise. Saka kunyange munhu akauya kwandiri achiti mukadzi wemurume wandiri kudanana naye ava nenhumbu apa, inini ndiri kutadza kuitira boyfriend yangu nhumbu, saka ndinotya kuti anozotanga kuda mukadzi wake kudarika inini. Saka ndikuda kuti amai guru vange vachizobva pamuviri pavainapo. Ndinotongomupa umwe mushonga uyu ndinouzodza munzeve dzesikarudzi yake, ndobva ndamuudza kuti asazogeza kuzonosvika chinosangana pabonde nemurume uyo waanenge achidanana naye. Uye zvekare kana aine zvitawel zviya zvavanoshandisa paya pavanenge vachisika bonde, ndinomuudza kuti anga achiuya nazvo. Ndinobva ndazozvisoka mune imwe hari iyo inogara mishonga yakasiyana siyana, ndobva ndamuudza kuti asazochisvina kuchiwacha kana kuita sei. Anofanira kuti anga achizongochichengeta panzvimbo yekuti chinongoramba chakanyorovera, then anozoti kana asangana pabonde nemurume waanenge achidanana naye, then obva azomupukuta nacho chimucheka ichocho. Uye iye haafaniri kuti ange achizvipukuta kusvika mukadzi wacho wemurume waanenge achidanana naye kana azobva pamuviri. Vazhinji mukoma vanouya kwandiri, saka ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibetserawo. Hongu ndiri kuona kuti zvandiri kuita hazvina kunaka, but ndo pari kubvawo chiraramo changu. Ndakatengawo dzimba muno muHarare, ndikatengawo makombi nekuda kwekubetsera kwose kwandinoita avo vanouya kwandiri, mahure, masmall house nevamwewo vanenge vachida kungokuvadzawo vamwewo vakadzi neavo vanenge vachida kuti ndinge ndichivapa mishonga yekubvisa nhumbu dzavanenge vakatakura. Ndiri kuda kutendeuka, asi ndiri kushaya kuziva kuti ndotangira pai, nekuti kana ndakazvitarisa zvivi zvangu zvakatsvuka seropa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi avo. Zvakangooma hazvo veduwe, hanzi ndo basa rangu iro randinoita. Zvakangooma hazvo veduwe, asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. I'm still waiting kana kuri kunze kunenge kuinewo vafundisi avo vanenge vachiti ivo vanokwanisa kupota vachimbotipawo masermons pana pachannel yedu. Vanouya avo vobva vaisa marecordings avo, then tobva tazoposta panapa, nekuti chandakaona ndechekuti vazhinji ava vanenge vachiti ivo vakaromba. Nyaya iripo ndeyekuti munhu anenge achiverenga vanhu vakauraya obva azvibvunza kuti asi nevanhu vose avo vandakauraya kuti Mwari vangandiregerera. Uye zvekare kana ndikanzi nhasi ndatendeuka, kuzvinhu zviya zvikazoya mangwana zvichindirova. So kana kuinewo vanenge vachida kutibetserawo kana vari vafundisi, munouyawo, then you give us masermons, then I will post panapa pachannel yedu. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga uchitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu
iyo yandiinayo. Izvi zvakaitika apo patainge tiri kwaMarange uko mukomanashi, ndokubva umwe murume azotanga kunetsana noumwe mufesi wemusindiketi redu. Kubva zvatakazobva kuZimbabwe ezesindiketi tichitiza kusvika pari zvino, hakuna kana umwe zvake akazombodzokera kumusha. Vadzimai vedu ndivo vanongoendawo kumusha, isusu zvedu tiri kunyika yevatorwa nekuda kwezvakaitika ipapo, nekuti vanhu vakazoti vorovana mukoma, saka pane umwe uyo akazofa. Saka nanhasi uno mukoma, nyaya iyi kana tichingonzwa nevamwe veukama zvinongonzi nyaya dzacho dzichiri kungoferefetwa. Saka tinotya kuti kana tikaenda uko kuZimbabwe then tinobva tazosungwa, sezvamunongoziva kuti vanoti ivo mhosva hairove. Ende nyaya iyi mukoma yakatombonetsa ikataurika kuma-areas ekwatinobva, nekuti murume wacho uyu akazourawa pahondo dzacho idzodzo. Murume uyu akambonetsa kani kuzonosvika tizonomutsipika, asi mishonga yacho yava kuexpire, ende sekuru vacho ivavo vakamboita mbiri nenyaya idzi dzekurombesa vakazoshayika. Saka kubva zvavakashayika, mishonga yacho yavakatipa yekutsipika mweya wake yakaramba ichingoluza power kusvika pari zvino murume uyu tava kukwanisa kumuona. Iniwo muno munyika yevatorwa mandiri kuraramira ndiri kushandawo sasecurity guard. Mukoma ndinoita sekunge ndicharamwa kuenda kubasa kana ndikanzi nhasi uri kushanda night shift, nekuti anotouya mukoma anotoita nyaya neni usiku hwose achitaura neni achinditi, asi nhai shamwari wakandiurayirei? Waivepo kaiwe pandakaurawa? Zvawakaona kuti ndainge ndaurawa wakadii wakaenda ukanoudza baba vangu? Ko zvawaiziva kuti ndakazotakurwa, mutumbi wangu wakatakurwa ukanosiwa mugomo, uchizviziva hako? Ko wakadii wakaenda ukanoudza baba naamai vangu kuti ndo zvamainge mandiita, zvamakaronga kuti munge muchindiita? Ko ipo paya pamakazouya mushure mekunge ndava kunhuhwa ndatoputika, mukabva mazotora rimwe dombo ramainge muinaro mukazoita kuti ndinge ndichitsamira dombo iroro kuri kunditsipika, mutumbi wangu usati wazowanikwa. Ko wakadii ukaenda ukanoudza hama dzangu kuti ndo zvamakaita? Mukomanashi sekutaura kwandiri kutoita nemi kudai ndo zvaanenge achitoita neni. Ndinenge ndichitomuona akagara padhuze neni uye zvekare ndichitonzwa izwi rake. Mukomanashi, it is very traumatizing. Handidi kukunyepirai, nekuti dzimwe nguva anoita zviya zvekundivhundutsira zvekuti ndinokwanisa kuti ndichinzwawo kuda kuenda kunozvibetsera. Kana nazvino ndava kutotya kana kugara pachemba ndisina kumbotanga ndambodongorera, nekuti nerimwe gore ndakati ndiri kubasa ndichishanda futi night shift painge pari pane imwe wholesale. So ndakabva ndachizoenda kutoilet. Ndakati ndaenda kutoilet mukomanashi, ndakangonogara pachemba ndokubva ndanzwa ndanzi dzvi mukoma, ndakabatwa. Ndakati ndabatwa kudaro ndopa ndakaridza mhere mukomanashi, ndichinotarira kudai ndopa ndakabva ndazviona ruoko rwake. Murume uyu ainge akabata madiamonds, saka ndakabva ndatongoziva kuti ndiye, kunyange zvangu ndainge ndisina kuona chiso chake, asi nekuda kwekuti ruoko rwuya rwainge rwuri muchemba rwainge rwakabata madiamonds, ndikabva ndaziva kuti ndiye. Ndakatatarika mukoma ndirimo mutoilet muya, uku ndainge ndatonzwa kuti mabhora ainge adzokera mudumbu nekuda kwekuti akaita zvekundidzvanya achiita sekunge ainge achida kumatswanya. Saka ndainge ndava kusakwanisa kunyatsokuona zvakanaka, ndava kungonzwa dzungu. Akabva azoti kwandiri, ndakatonzwa voisi richitotaura richiita sekunge munhu uyu ainge arimo mutoilet imomo muchemba. Akabva ati, kounongotyeiko? Ndikuda kukupazve madiamonds awa amakandiurayira. Mukomanashi, ndakatatarika ndingorimo mutoilet muya ndisingaoni kana dhoo, but akazongoti angonyangarika murume uya, ndipo pandakazotanga kufila much better. Then ndikabva ndachizotaurawo nevamwe vangu avo vandakaita navo izvozvo. Umwe wacho ari kugara kuno kuprovince kwatigere, ndopatakabva tachizonzwa a couple of days later
kuti sekuru vaya avo vainge vambori nemukurumbira nekuti vaigona kurumbesa chaizvo, avo vainge vakatibetsera mukutsipika kwatakaita mweya wemufi vainge vashayika. Kubva ipapo mukomanashi ndopaakatanga kutinetsa murume uyu, but nekuda kwekuti tine mishonga ine simba yatakashandisa paari, anomboti zviya kana akambonetsana nesu obva amboti zii, kana akambonetsana nesu obva amboti zii. Madzimai edu vanotozviziva zvinhu izvi, uye zvekare nevamwewo veukama vakavimbika vanotozviziva, ende vanotofamba vanokwidza nekudzika vasingazorori vachizama kuti tinge tichitsipika mweya uyu wemufi. Mukomanashi, kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vanotonga izvenyu zvakangofananazve, munoti jeri randiri kuraramira ndiri mareri. Do you think kuti it is easy? Ndauyawo pano, I don't know kuti vedare vachandibetserawo sei. Kana muine vanhu vamunoziva mukomanashi vanogona kudzitsipika ngozi, please ndipewo manumbers avo. Kana kubhadhara ndinobhadhara angu, uye zvekare kana muine maprofita amunoziva please ndibetserei. Chandava kuda ndechikungoti dambudziko iri randakatarisana naro pari zvino ringe richidarika mukoma. Please help me. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma azvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Asi mukoma, dai machingodzokera kumba, zviri nani mukadzokera kumba, then you just hand over yourself to the police, mangototaura nyaya yenyu, zviri nani, because you will be saving your kids. Nekuti imimi kana mukati muruda kungoshingirira kusvika mafa, kana mafa vana venyu muri kumbovafungirawo here kuti ndivo vachazosara manje vava kuchinetsana nawo mweya uyu wengozi. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section.